Takazodzokera futi kuchipatara ndobva tanzi no, zvituna zvese ngazvibude zvevakuru nevana vadiki. Ndo process yataida iyoyo. Shuwa zvituna kuti tizodaro panga paitawo n'anga yanga yapindirawo pasocial media, zviri muzvimabhegi zvimapepa bhegi zvaichekwa kutobvarura zvichitonzi hozvo, tichikanya nemaoko tichifunza pamwe mwana akandwa pai mune zvinhu zvevakuru zvevakadzi, tichidhonza kusvika next tosunga chipepa bhegi kusvika kwokupedzisira mwana wacho kwaito neropa rimwe rakagamba. Takapfekedzwa magambutsu, kwakawanikwa 2 pairs dzangu nemadzimai tichitsika, vanhu vakachinjana. Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange chikuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tine nyaya inotyisa inokatyamadza yatiri kuda kukuzivisai mhuri yeZimbabwe. Ndina baba vandakagara nawo. Makadi baba? Tiripo makadi hangu muzukuru wangu. Tiripo. Munokwanisa kuzivisa vanhu zita renyu? Alright. Inini ndonzi Give More Charinda Panze. Ndobva kuGuruve. Ndichigara muno kuchitungisa kunaka. Tine dambudziko rakawira vacharinda panze. Ndinokumbirawo mutsanangurire mhuri yeZimbabwe kuti zvakamira sei baba? Alright. Dambudziko randinaro inini rakatiwirawo nemadzimai edu pano pamba. Tine mwana wedu anonzi Emmanuel Charinda Panze. Mwana uyu angadarika 8 months. Saka mwana uyu akangorwara tongoti musi wechishanu, akangorwara zvema-hours mashoma. Changa chiri chishanu. Ndakamusiya ari right. Baba, zvakaitika rini izvi? Gore rino here? Izvi zvakaitika gore rino musi wa4 May. Alright. 2025. Endererai mberi zvino. Zvadaro wanga uri musi wechishanu. Kunze kwakuchena amai vemwana ndopa vakandudza kuti mwana uyu haana kurara zvakanaka, anga achingochema. Tikati alright, munogona kutimirirawo ka sevatendi toenda tonoti mwana wedu aereswe tomozoenda neni kuchipatara. Imimi maivepi apa pakanzi mwana uyu haana kurara zvakanaka? Ndanga ndiri kubasa ndosenza kuHighlands. Asi makamusiya utano huri sei? Takamusiya utano hwake hwakanaka, pasina kana dambudziko kana paari kuchema napo. Alright, endererai mberi. Then vadaro vandiudza kuti mwana haana kurarama zvakanaka. Tikati alright, hapana chakaipa. Kuseni kwacho vakabva vaenda naye kuDema kuna vamwe amai guru, vakati uya naye timbomuona. Vaenda naye ikoko, shuwa vakamutarisa vakati mwana wako atori right. Vakaswera naye ikoko, vakudzoka kubva kuDema vachiuya kuchitumbisa kuSt. Ndo pavakataura tauro nhau yavo, pavaitaura tauro nevanhu vanga vari mukombi, vadzika vakati right, regai ndimboenda naye pachipatara. Vasvika pachipatara, chipatara changa chavhara cheSt Mary's Clinic. Imimi apa mayo kubasa? Inini ndanga ndatori kumba. Saturday, yanga yaSaturday. Right. Tanga tatodzoka kumba. Then vadaro kuti tavhara vechipatara. Ndobva vati mwana wako ari kuita sei? Vati mwana anga achingochema zvakadai apa, ari kuti netse pakuyamwa. Ndobva vanzi mhanya naye kuhospital. Shuwa vakarova U10 vakapinda mukombi. Ndobva vaenda kuchitungwiza General Hospital. Vasvika kuchitungwiza General Hospital, mwana akatorwa vakatobatwa mune zvakanakawo, welcome yakanaka. Mwana akaiswa kunonzi kuPIDS. PIDS ndo kunorapirwa vana vadiki. Aiswa ikoko, mwana akaadhimitwa. Then ini ndakatovabvunzawo kuti mwana mataita sei? Zvanzi mwana adhimitwa. Ndikati okay, hapana chakaipa. Kuri kudiwa mari. Ndvanzi mari iri kudiwa $28 yekuti titenge mushonga. Saka good luck part of it, madzimai vanga vainayo mari iyoyo. Ndavati mari ndichauya nayo kuti mwana arapiwe. Then shuwa vakaburitsa mari vainayo, vanzi endai motenga mushonga. Wakati mushonga, vaenda vanotenga mushonga. Vatenga mushongawo vachidzoka, vakavapa vana mukoti mushonga. Asi ivo pavakadzoka vakati chakandishamisa ndikaona mwana akabaiwa jekiseni repahuro panapa. Ndikumbira kubvunza ipapo vacharinda panze. Manga makawirirana here kuti mwana uyu abaiwe jekiseni? Ndorakabhadharwa here jekiseni iri kuti ribaiwe? Aiwa, harisiro jekiseni rakabhadharwa kuti ribaiwe. Mushonga vakanga vanzi vatenge, vaiti vada kuti vateste, nokuti vakaita kuudzwa kunzi mwana ari kurwara so. Ndobva vati pane matestis atifanira kuti tichitesta. Shuwanzi vakamutora ropa chiti pane ropa rimwe ratiri kuda, pane zvimwe zvatiri kuda pamwana uyu kuti timuteste tione kuti chii chiri kuitika pamwana, semwana anga aine 8 months asingataure. Nokuti amai vaitita kutaura kuti mwana uyu ari kungonetsanetsa pakuyamwa,
nezvaari kuita, asi kunoku tanga tisina dambudziko naye. Saka samukoti aitaurirwa nemuromo akabva ada kuapuruvhawo nebasa rake kuti tichapa nematestis akati tiite pamwana tozonzwa kuti chii chiri pamwana uyezve tingamurape sei. Asi unfortunately akaiswa jekiseni repahuro panapa raanga akabayiwawo, vakatoona jekiseni iyo riripo. Inini ndakatovati ndisenderewo mapiki emwana, vakandisenderawo fesi yake, vakandisendera zvinhu zvaiitika, asi mwana ndaimuona chitoti mwana uyu ari kurwara here, utano hwake hwakatonaka nako. Ndikati zvizozivo zviri munyama yemwana. Ndikumbura kubvunza, imi mama nemadays akawanda sei musiri kuona mwana acharinda panze? Kwete zvemaday, zvemahours. Mwana takamusiya Friday, masikati mwana wese ari right. Then mwana uyu Friday iyoyo ndo paakadhimitwa kunze kwangu kwakuchena, achipinda muchipatara zvokuti mubhedha akaupiwa usiku. Saka vadaro pachiitiko ichochichi, ndongoti nguva dzakuita 10 minutes to 2 vakabva vanzi mwana ashaya. Amai vomwana ifirst time yavo kufirwa nemwana, havasati vaona mwana achifa, havasati vaona munhu achifa, asi vakanzi mwana wenyu tino urombo, Emmanuel aita sei, afa. Shuwawo shoko rerufu ndobva ndaudziwawo, bva vatondifonera vachiti mwana anzi afa. Ndikati mwana afa, chii chanyanyoitika? Zvikanzi aiswa paoxygen. Saka ana mukoti vari kuti mwana wenyu oxygen aramba kuwirirana neoxygen, plus pane zvataida kuti mboongorora, asi tanga tisina kana shuwiro kana nepfungwa dzokuti mwana uyu anofa. Tanga tichitoti mwana wenyu kuseniseni mwana anga achitobuda, tangomuadhimita kuti tione kuti chii chiri kuitika pamberi paari. Shuwawo amai vemwana chakandinetsa vari kuti pakanzi mwana afa, pakaita sekuru wainzi Mudariki, ndo vakabva vati aiwa chiuyai mukarumu, pane karumu kari opposite karumu ikako mavanga vari, ndo makanzi madzimai aiwa chiregai kuchemerapo, uyai muchemere mukarumu. Madzimai vakapinda mukarumu muye vari vega, vakanzi ndo munochemerwa muno. Mwana uyu akabviswa hembe dzese akasara nepamba, ndokubva apiwa hembe ziye nemagumbezi ake ese. Vakanzi amai ndo zvinhu zvemwana wenyu izvi, imimi mwana wenyu aita sei, ashaya. Vakanzi ko mazoita sei? Zvikanzi ndamisa mumochari. Vakati hapana chakaipa. Ndokubva vatobvunzwa kunzi mafonera here murume wenyu kuti mwana afa? Pakutanga vakavati handina kumufonera. Shuwa vakafona ana Mudariki vachifona kuti kunoku ndo zvaitika, asi pakutanga vaiti foni dzangu dzainetsa, asi dzakazopinda bva vandiudza kuti mwana afa. Ndikati hapana chakaipa. Inini ndakabva ndabva, wasi transport yakatinetsawo, asi ndakasvika mwana akafa 10 minutes to 2. Inini ndakasvikawo ikoko kuma 2:05 dzemanheru, kunze kwangu kwakuchena. 10 minutes to 2 kunze kwangu kuti chenei, ndo pari kunzi mwana afa. Uri musi wechi wanga akapinda musi wa4 wamusi wa5 ndo 10 minutes to 2 kaizo dzekuseni. Shuwa ndakanoda kunosvika ipapo, ndokusvika ndobva ndaona vaMudariki, ndobva vandita welcome. Ndikati vakutondimhorisawo, vakati nematambudziko baba, mwana wenyu ashaya Emmanuel. Ndikati afa? Zvikanzi baba kana nesu zvatikadzisa, tanga tisina kana neshuwiro kana nefungidziro kuti mwana uyu anofa. Taitoseka tichitotamba naye, ende mwana wedu andatoti mangwana kuri kudiwa mushonga, ende muchitobuda nemwana wenyu. Madzimai enyu vakatenga mushonga wakaita sei, but chazvingotinetsa hatizivi kuti chiiwo pamwana. Shuwa mwana akaiswa oxygen, mwana ndebva atadza kuwira neoxygen, mwana wenyu afa. Ndikati ari kupi? Vakanditi aiswa tamisa mumochari. Ndikati aiswa mumochari, hapana chakaipa. Saka munoita sei mimi? Ndeipi imwe stage? Vakanditi baba, inini ndichapedza basa angu manje, tarisai nguva dziri kuma 2:05, asi ndoda kuti ndikubatsirei process yenyu. Mwana wenyu agara muno mahours mashoma. Saka zvatakuita ndezvekuti torai, bva ndapiwa file rangu ainaro, vakati endai kuaccounts, accounts ichakuudzai zvekuita, but mari shoma yekunobhadhara. Shuwa ndakaenda kuaccounts, ndisvika kuaccounts bva ndavapa, bva ndatsanangurawo futi izvozvo. Zvikanzi mwana ashaya. Ndikati mwana ashaya. Zvikanzi mari iripo apanapa, zvinhu zvakashandiswa $20. Ndakabvisa $20 bva ndavapa. Ndikati hapana chimwe? Vakati pasina, ndizvozvo chete badzi. Ndabva ndadzokera kuna vaMudariki. VaMudariki tabhadhara bhiri rangu iri ndiro ratabhadhara, hapana kana chimwe chinhu, hapana chimwe chinhu chadiwa. Zvikanzi aiwa mwana wenyu agara muno mawazi mashoma. Saka zvamakuita imi, ndakuda kuti mufambise process yenyu fasta, mokwanisa kutora mwana wenyu. Ndikati alright, hapana chakaipa. Chii chakuitika imwe stage?
ndabva wanditi phone number dzangu idzi unenge uchindifonera, asi ndiri kudawo birth remwana nebirth record remwana. Ndikati birth tasati tamutoresa, asi tine birth record. Ndabva zvanzi endai muna nebirth record kana nyangwe nemakadhi ake muuye nawo kuno. Pandabvunza kuti ko madzimai vanogona here kunge vachiuya, vakati aiwa ava ngavachisara. Ndikati izvo zvinozvi kwatone nenhamo, vanhu vatoungana. Zvikanzi no, madzimai ngavasare, imi huyai mufambise mapepa. Kana patinenge takuda amai tokuudzai, musiye magadzisa zvinhu zvenyu. Shuwa ndakaendapo ndikanotora kumba, ndikauya nebirth record rangu, ndikasvika ndikavaratidza. Ndobva vanditi right, zvanga zvakudiwa panapa, mapepa ese ndagadzira. Ndakasiya fairo rangu rapai, rakumochari ikoko. Bva vanditi aiwa nhau yakuitika pana, voda kuti iwe utore burial order, but imimi muri kuti mune polisi. Ndikati polisi ndinayo, but ndeye company group police yeMoonlight ndoyandinayo. Ndobva ndaendawo kubasa kwandosenza. Ndokunosvikapo vakanditi enda ukasike tite handover chitunha kupolisi yenyu. Ndichinosvika kubasawo kwaiva nedefault, kamari kanga sina kubhadharwa kupolisi iyoyo. Ndobva vepolisi vanditi zvese tikuzviwana, zita rako ririmo munomu, asi chiri kushaka pane kamari kadonzi kabhadharwa. Ndikati alright, no problem. Asi zvakadhonzawo nokuti accountant anga asipo, vachikweshana neadmin iyoyo. Ndokubva uku kunoku kuchitungisa General Hospital kumochari distant number 1. Nokuti vakati kana muchinge maita zvinhu izvi, madzimai ako ngauye kupi kunoku. Madzimai vanga vakabatawo line tangata number 1, nokuti iyi yanga yamandi. Nokuti patikanofambisa mapepa takasiya zvinhu zvese zviri pai zviripo. Ndokubva yanga nokuti akafa kai, yanga iri Friday, Saturday, Sunday ndo patakafambisa patanosiya zvinhu. Monday vatamukira takuda kuti tipiwe chitunha. Then kwanga kwaishandiswa zveMoonlight. Moonlight bva yanonoka. Taona time dzedu sevanhu vanga vari panumber 1 vakundifonera chiuya kunoku ndisi takudiwa. Ndakabva ndadzoka ndasiya zveMoonlight. Moonlight chigadziriso zvaigadzirisa. Ndadzoka ikoko vanhu vanga vakaunganawo kumusha, kwakuine nhamo kuti Moonlight aida kuti itakure chitunha ichi iende nacho kumusha kuGuruve. Saka kuchitungizawo kunoku pano patiri panapa muRockville St Mary's, vanhu vanga vakaunganawo. Ndobva tati saka zvatakuita chitunha chedu toda kuti tiende kumusha, ndokunge kana Moonlight yatibatsira. Zveshuwa takasvikako vanhu vanga vatounganawo, veukama, vechechi. Mbva vati hano polisi yatinonokera, tasati pane time, ngatitenge box. Shuwa takatenga box redu. Tatenga box redu, tatora burial order. Burial order inoitirwa kwakare takaitira iri paNyaradzo. Kuseri kweNyaradzo kwana registrar. Nokuti muri ipapo ndikumbira kubvunza, pane vanozoita mubvunzo, da kuti mupindure apapa. Mwana uyu anga akura sei? Mwana uyu anga ine 8 months. Anga adarika 8 months. Endererai mberi nenyaya. Saka zvadaro registrar shuwa akatibatsira, ndobva tatora birth nedeath. Nokuti anga asina birth. Saka takatora birth, ndobva tapiwa death certificate. Birth anosara naro. Tobva tapiwa burial order. Ndo ratinozopiwa, nokuti paiswa pane birth nedeath. Burial order ndo ratapiwa. Burial order redu taenda naro, zvinhu zvedu zvanaka. Tasvikapo tisu tanga tiri paline, patasvika patanzi pindai mucollecte board yenyu. Tichipinda collecte board, pane anonzi murume anga aripo imomo munhingirikino, ndakumukaushwa zita rake, ndianga ari on duty, Mortician. Akati delaya kubva kuma 3-4, haangataure kuti pano zviri kuitika. Motikari tatoisa mukati yatorivheswa. Zvomonzi aiwa dzosai motikari, kwakuburiswa chimwe chitunha. Tibva tazenzi aiwa chiuya yapo. Kusvika isisu manje tanga taona kuti munhu wedu taida kuti tiende naye kumusha. Tatenga box. Patatenga box tikabva tachinja urongwa. Vanhu vanga vatomhanya vatonotenga guva rakanotengwa tanga takumuvigira muno muHarare. Vatobhadhara guva redu. Vabhadhara guva, box takungoti tichibva panapa takuenda kumakuva. Then wokumakuva akabva atouyawo achitoti ko process yenyu muda kuviga munhu nguvai, nokuti time dzanga dzakuma5. Munhu akapinda kubva kuma4 hatisati tapiwa board. Past 4 kusvika vavhara, vakuru vacho vatoti motikari iyoyo ngaisevhewe. Chitunha ichocho sevhai ndo munhu wenyu last. Kuti vatibudidzire kuti hamuna munhu omu. Vakadhileya vakatsika. Kusvika murume uyu akazouya ataura nemukomana angabva kumakuva achiti vakomana kudhilewa kwamaitwa uku
hamuna bhodhi yenyu. Tikati iwe uri kutaura kuti kudii? Zvikanzi bhodhi haisi kuwanika, mwana wenyu Emmanuel hamuna. Tikati iwe uri kuita sei iwewe? Shuwa motizhi yenu yakabva uya kwatiri, zvikanzi ndinouromba varume, ndikataenda kusevha kare kare. Zvatakuita pano ndakufonera anonzi Munashe Ganyiwa, ndiye motizhi yenu anga aripo kunze kwakuchena. Ndiye ari kuti ndiye atora mwana wenyu Emmanuel akamisa muno mbochari, but ini muno ndabvira ndaona kusvika muno handa kubva ndaona bhodhi yaEmmanuel. Saka zvanditambudza, zvandinetsa, ndosaka maona madhirewa kudai. Shuwa akamufonera, tikamboti pamwe vari kuseka kana kuti chii. Amufonera akangoita 30 to 35 minutes akabva auya. Munashe Ganyiwa atopfeka magirovhosi, atopfeka apron yake, apinda imomo, akati mhoresawo, akati right, ndiye anga akamirirwa, abva apinda akatsika akarovawo 30 minutes ari imomo achidhonza achiita sei, akabva abuda. Ndobva tikamboona abata musoro, auya patebhuru, abata zita remwana wedu, zita redu remwana wenyu aunzi body not collected. Ndobva ati baba, ndino urombo, mwana wenyu handisi kumuona muno mumochari. Tikati iwe mwana hausi kuona mumochari? Akati zveshuwa ndini ndamupeka ndikamisa muno mumochari, but yei ndiri kufunzwa kuti pane mhepo, handiziva kuti ndaita sei, mashandiro andaita ndekuti ndikufunzira kuti mwana wenyu uyu pane process yaitwa yetucheche. Ndofunga mwana wenyu vanoiti incelerated, vachiti pamwe mwana wenyu atsva, mwana wenyu anenge apiswa. Ndakati iwe unopisa mwana, isusu taswera tiri pano, mwana akandipinda takaita process yesei, munopisa sei? Ndokubva atizira mutoilet. Atiza apinda mutoilet, amaiwo mwana wanga wakupopota vachipenga vachiita sei, vachiita kuti mwana wangu ndotomuda pano. Vanhu vese vakuti tikuda mwana pano, mota dzangu dzatowanda, nokuti time yanga yaenda, vachitoti tichingobva uku yatori line up kuenda kumakuva. Vanhu tadaro, pane mapurisa, tikati varume togona kutyora mutemo, regai tione polisi. Polisi yamira-mirawo, tikati polisi kuti timirire kuti iuye hazviite, regai timubvunze. Takaenda tikabvunza mupurisa anga ari on duty. Nai officer, panapa tikunzi ndifunga matoona isi mota yadzunga yaita sei, kubva kuseni tiri pano, but mochari mukunzi hamuna mwana wedu. Zvikanzi hamuna mwana. Tikati zvikanzi hawo, tikati ndo zviri kutoitika pano. Saka toita sei? Ndebva vakuruka, munoenda pamanager on duty, ndiye anokwanisa kusorovha nyaya yenyu iyi. Tikati ndepapo, vanzi endai muDoo 2020. Shuwa takaenda muDoo 2020, tikati vabereki mbomirai kuti vanhu vanga kuita noise, mukadzi atiza apinda muchipatara. Tikati hazvina zvazvinobatsira, tinogona kupara imwe mhosva pano, isusu tikuda chitunha, munhu akunzi asungwa, isusu ngaatipe chitunha. Shuwa takaenda kuna manager on duty 2020, bvata varume nyaya yenyu chii chaitika, bva tamutsanangurira sematsananguro andaita, maitikiro azvaita. Ndobva ati no, this is our first time kunzwa such an incident, kana kuti report yakaita sei pano pachitungisa General Hospital. Hatisati tanzwa kuti pabiwa bhodhi. Hongu zvitunha zvinochichinjaniswa apo nepadhere nzee, kunzi chitunha chachinjaniswa but chichiwanika, but zvokunzi chitunha chiri kushayikwa zvachose icho chapinda mumochari, hatina kunzwa zvinhu zvakadai. No, ini handichaigonawo, chiregai ndifonere. Akafonera admin bva yavati vabereki ivavo ngavasiye box nemagumbeza emwana iyoyo vaende kumba, asi ngavauye kuseni 7 o'clock, vanofanira kunge vasvika pachipatara. Shuwa takatetekerawo, takaita sekutaurwa kwataitwa nevakuru. Mota dzese dzakarova U10 dzakadzokera futi kumba. Panapa dzauya panapa, vanhu vakazara, vanhu vakakashamara nazvo, vachiti ifirst time kusanganiswa kuti vanhu vakamirira chitunha, vamwe vanga kutochemaka kuti bhodhi yauya, vanhu vamwe vaungana, vamwe vanenge vasipo vatouyawo kuti vaungane ipapo. Vari kuona mota dziri kuruvhesa, mota dziri kupinda pamba, tiri kudzika, hatina bhodhi. Tiri kutaura kuti tino urombo, takutoadhiresa vanhu panhamo kuti mwana abiwa, mwana hatisi kumuona, hatina mwana. Shuwa vanhu vakakashamara, vanga vasipo kupi nekupi, vamwe vakutofonerana, vakuita sei, vachiita ndo zvinhu zviri pano. Shuwa pakazara rufu rwomwana mudiki, but pakazara vanhu, tichitova vamwe vari kuda kuchema, asi vamwe vanga kuda kutoonawo futi kuti chii chanyanyoitika, kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Shuwa kuseni vanhu vakamuka, vamwe vakatimba netsoka kubva muno muRockville, iyo inonzi Rockville West but iri under St Mary's. Vakabva muno muRockville West netsoka kuenda kunosvika kuchitungisa General Hospital. Vakadzi vachimacha,
vaine maplacards vachiti pano tikuda mwana, pabiwa mwana, vakamacha kunosvika kuchitungwiza, vakamacha kuenda kunosvika kutown center, vakadzoka pano. Ndokubva isisuwo tati tapa chipatara paye, tikati tinzwe kuti zvakamira sei. Admin auya, vakafanira vaita meeting namunashe Ganyiwa, ndiwe motician, ndobva vamunyoresa report. Hatina kuona kuti vakamunyoresa report vachiti kudii, asi isu tichisvika vakati adresa, vakati vabereki nematambudziko. Shuwa takachamadzwa nezvinhu zvamutitsanangurira. Pano pachitunza General Hospital hapasati pambobiwa chitunha. Ichi chitunha chabiwa. Saka hatisi kuziva, mukadzi uyu tamubvunzawo, ivo varidzi chaivo vakati mushando wedu tiri kumubvunza, but zvinhu zvaari kuexplaina zviri unreasonable, hatina kana chatabata kana point 1 zvakutoita kunge mwana wecreshi, nokuti tiri kumubvunza kuti iwe chii chadzoka choitika. Shuwa vakatora bhuku, vakati iwe ona bhuku iri nepeji, bhuku iri ndezita remwana wavo vanonzi Emmanuel, ndiye bhuku mwana wavo, mwana muhombe, ane 8 kgs, uyezve akarekodwa mubhuku, akarisivwa mubhuku revanhu vakuru. Ndokubva ati peji kachechi, iwe uri kutaura kuti munenge mapisa mwana, process yekupisa mwana unoiziva? Zvikanzi shuwa ndinoiziva. Ndobva tabvunzwa kuti iwe munhu wenyu uyu agara zvakadii pabasa? Vakati ane 15 years pabasa. Tikati wow. Tikati alright, munoita sei process yekupisa? Vakati zvatinoita pano, mwana wenyu uyu dai manga manzi hamusi kukwanisa kumuviga, isu pano maitosaina baba, amai, signature futi yehama yababa, signature yehama naamai, panoda 5 to 4 masignatories kuti mwana asati pise. Semwana wenyu aivigwa nestate, vari kuti anoenda kunovigwa nestate nokuti mwana wenyu akura. Asi dai kanga rikacheche katadza kuti matadza moti hatisi kukwanisa kukaviga futi, panotoda 5 masignatures, tozotora kacheche ndokatinopisa. Tinopisa kamwana kari less than kg kana kuti kg and half, hatipise mwana ari 2 kg. Ndo imwe procedure. Koyake yechi2, mwana iyeyo anenge aine zita rababa kuseri nesignature yababa nemafoni namba ababa kuseri kwake, zvese phone number yamai, phone number yababa. Kwaiwo waita sei? Ndobva ati mufunge nhasi ndandine ma-students, but zvandandine ma-students taita exercise yekuti tibvise, nokuti mochari manoti cheche tumwe twakasainirwa kuti tuda kutsva. Saka ini ndanichidedzera tag number, vapana ava vachinhonga vachikanda muchibhini, vachinhonga vachikanda muchibhini. Ndobva hanzi iwe vachikanda muchibhini, iwe senior uripo, ndopatiri kuti peji nebhuku zvakaenzana here. Iwe ungarase pachida kuraswa mapeji, iwe orasa bhuku. Is it reasonable? Akabvunzwa akatadza kupanzwisisa, akanzi iwe chinhu chatiri kutaura ichi ndechekuti iwewo senior uchitoona kuti bhuku raraswa ichiti kutorasa peji, waifanirwa kuti kudii? Zvikanzi ndikufungidzira kuti ndo zvinhu process sure process taiita. Pandamubvunza ndikati naye musikana mapisa vanhu vangani vamaita process iyo? Akati 15. Ndikati right, anditi wati Emmanuel wapisa? Zvikanzi baba ndikufungidzira. Ndikati right, kana uchifungidzira iwewe uchiti wapisa Emmanuel, nokuti akati zvandaita inini tag yaEmmanuel yada kufanana na tag yaTalent. Saka Talent akasainirwa zvishwa nevabereki vake. Vabereki vake zvese masignature akanaka anonzi Talent. Talent ndiye angari pa5, vanhu vangu anga ne tag 566/.55, 566 mabodies ari /.25. Ndobva ati Talent ane tag wofuti yakada kufanana naEmmanuel. Saka ndangodarika tag, ndikati right, waita zvakanaka. Kana wati iwewe watora kapu uchida kutora ndiro, ngatione ndiro yacho. Vese shuwa vakaombera. Ndikati hande baba, tinoona pana Talent kuti aripo here. Atora Emmanuel achida kutora Talent, ngatirakidze Talent wacho. Takasvika takanotasa Talent wacho hapana. Ndobva wati kweiwe uri kuti Talent wati Emmanuel, wadati kana wati Emmanuel wati Talent, vanhu vedu ngavaite 16. Tikuverenga vanhu mabodies ari kuita 15. Ndobva vese vakatoseka. Ndikati aiwa uyu ane zvaaita uyu. Ende imomo pachiitiko chaitika chese ichi, tichipinda imomo futi mune vashandiwo vaitikwenya vachiti aiwa ari kuziva zvaaita musikana uyu. Kusvika anotorwa kumba, pane vaitotikwenya vachiti pane zvikuitika zvakawanda, pane zvakadai zvikuitika chichichi, natsotarisai musikana uyu ngaapindiwoyo. Uyezve musikana uyu musatanism,
saka musatanist pamwe mwana wenyu ajoiniswa marituals, pamwe mwana wenyu aita zvakaitika, ndesaka zvimwe zvakazodzoka zvotigumburawo zvakanyanyisisa. Uyezve mafiro akaita mwana, procedure nemutemo nezvavakaita zvinhu zvacho hazvisi kunzwisisika. Kuti mwana wedu akafa hatichazvitenda, kana kuti nokuti pacho patakamuti tipei afa, picture iripo yakangoiswa chii, akaiswa oxygen. Aiswa oxygen, ziso rake rakatotarisa kusaidi, zvichiratidza kuti ziso raitotarisa munhu. Ndobva tabvunza futi vari kuti hanzi pane mota dzinouya usiku zvichireva kuti pane zviri kuitika, pane vanhuwo vanenge vachida vana mabhodhisi, saka pane scandal iri kuitika ipapo. Musati maenda kure, ndine mubvunzo. Ndambonzwa muchiti mwana uyu akabviswa hembe dzaiva akapfeka. Vamwe vana ava vaipiswa vaibviswa hembe here? Tikapinda imomo mochari, handitika vana vese vamwe vangaitore nehembe dzavo nemajuzu, vamwe zvitunha zvirimo mocha zvino nebhutsu, but mwana wedu isu vakambvisa hembe dzese akasara nepamba ari naked. Ndakabvunza chiitiko ichochi tikati ko ndichakutaura hangu patichasvika paexercise iyoyo. Pari panhau iyi tabvunza tichibvunzana naadmin. Admin takazomubvunza kuti imimi munoita seiwo naivaridzi vechipatara paincident yakasangana neiyi. Vakati baba, this is our first incident. First zveshuwa kusvika tovhura chino chipatara kuti bhodhi inobiwa pano. Saka isusu zvatinochiita ndo pamunonzwa kuti munhu adzingwa basa. Tinomudzinga basa musikana uyu kana kumuchinja kunzwa kuti musikana uyu akushandira kwakati. Tikati manje zvamutaura izvozvo isisu zvichinei nemwana wedu, isisu tikuda bhodhi kaizvo. Hatitsanangurire kuti bhodhi yaita sei nekuti ndimi makatambira bhodhi. Mari ndabhadhara, ko mari yandabhadhara maexpenses zvese makatibhadhara mari, ndabhadhara mari kai? Mushonga wanyu tino chikwereti chenyu here? Chikwereti hatina. Ndikati alright, saka isisu chatiri kuda panapa ibhodhi, but zvimwe zvinogona kuitika maexpense ndio anogona kubhadhara. Tikati isasi kutaura zveexpense, uyezve mwana haasi mwana womunhu wani. Mwana achinge ari mwana ndowenyika yese, uyezve umwana varibereka vari panzava vari kutori muchiki nenyaya yekuda mwana. Saka regai tumbovasumawo zvamuri kutaura, nokuti ofisi yanga ridiki. Shuwa takasuma vabereki, ati vabereki ndozvekutaura, vakati aiwa tikuda mwana, munhu wese ange tikuda mwana. Vatadzoka tikati baba, nhau iri kudiwa pano pakudiwa mwana, tiri kuda bhodhi. Aidha akafa, aiwa rufu riripo, rufundirwa Mwari, tipei chitunha tonoviga toziva kuti mwana wedu azorora. Kana kuti aiwa makamuba, mune zvamukamuitisa, mutidzosewo mwana wedu tomuona. Hatisi kuziva kuti mwana akafa here kana kuti mupenyu. Ndo nanhasi izvozvi kusvika nhasi deti rinoiri, inini wacho ndikuti ndakatozvirangana, handisi kuziva kuti akafa here, vamujoinisa marituals here, vakuru vomuchipatara vane zvavanoziva here, musikana uyu ari ega here, kana kuti chii, mhaka nechikonzero, kana kuti fonera, kana kuti paapologize. Kusvika nanhasi havana. Bhokisi vanaro, magumbezi emwana wangu vanawo, zvese vanazvo. Takazokombaira nyaya zuva iroro tichiti ko next step ndeipi? Naivaridzi vechipatara vakatiti baba, nhau iyi tikuziva kuti tichaenda kurefu, zvamunogona kuita ndezvokuti chitoendai kupolisi. Shuwa takati isusu hatisi kumira, takabva taenda kupolisi pamakoni. Tichisvika pamakoni, welcome yedu yakanaka kupolisi, hatina kuona chakaipa neZRP, but yakatiti pano hapana report received book, ndo RB number. Tikati riripi? Zvikanzi endai kutown center. Ndibva tapiwa munhu achanonyora dhoketi, kuti pane munhu akati achanosvika achikunyorera dhoketi. Shuwa takakwira makombi, tobva tanosvika ipapo. Tichinosvika nyaya yanga yatosvika kudhara, mupurisa anga atori in picture nenyaya yedu. Tichisvika madzimai ndo akatanga kuinterviewa, vakutorwa mastatement, vakarekodwa mastatement, vakapedzwa vananzi baba womwana ndikarekodwa mastatement. Tiri pakati pekurekodwa mastatement, chakandinetsa muna achiganyiwa musungwa anova ndiye ane chokuita nemwana, anova ndiye akasakatikirwa nemwana kuti tisazive kuti mwana afamba sei, akabva auyiwa akasungiwa nemapurisa ekuhospital yekumochari, vakakabisa simbi vakamukanda kuseri. Tikati ko zvikanzi ndiye musungwa wenyu. Tikati ko isisu tikuripota kuno, moya makatosunga kudhara. Kana naye vese venyika ino yeZimbabwe, zvinoitika here kuti waenda unomhangarira munhu iwe utofunza kuti musungwa wakumhangarira wozonzwa akandwa mukati? Zvakatikadzvisawo. Tikati no, regai tione kuti chii chichaitika. Tapedza kurekodha mastatement, munashe anga atokandwa kudhara mumaseros emukati patown center. Vatabvunza zvikanzi, tikati next step ndeipi? Zvikanzi maane mupurisa izvinezvi, RRB number tapiwa iri. RRB number yenyu iyi, saka zvamuchaita munomukira mangwana kutown center.
kwamakoni munopuwa mupurisa ari kuita nyaya, mupurisa ari kutoinvestigata nyaya yenyu zvakanaka, moudzwa zvokuita. Shuwa takadzokera kumba, vanhu vari kungochema chete, vanhu vakaungana, vekumusha vari kungofonawo, ko chituna chaapapi, ko zvasei. Munoziva vanhu vari kumusha kuti muvatsanangure kuti chituna tachishaya, paitotemwa munhu nedemoka. Ende nhau yanga yakatoipa. Tadzoka futi muno kumba, vanhu vari kungotarisa kuti tine munhu hatina. Shuwa chiitiko icho chadaro, mangwana acho kuseni tikumukira futi kuenda kupolisi. Takabva tapiwa zvikanzi mupurisa wenyu ari kuita nyaya anonzi Matangamberi. Tikati hapana chakaipa, tovamhoresa vaMatangamberi. Vakati right, ndine nyaya yenyu. Dhoketi renyu ndakaribata. Tikati alright vaMatangamberi, takuita sei? Zvikati ini ndine mainvestigations andinoda kuti ndiite. Ndakuita go back kuchipatara ndoino investigator basa rangu. Ndainvestigator but unfortunately ndinoromba vabereki handina mota. Akati handina motikari yekuti ndikwanise kuti ndikutakurei plus makati wandei mozvionera, tsvagai matransport yenyu. Shuwa takapinda pamakombi, sekuwanda watanga takaita chop kombi inototonda shura. Kombi yabva yazara town center. Tichisvika ipapo iye anga atodzikawo, tamuona adzika ari kupinda mukati. Chakatinetsawo futi pana Matangamberi akapinda ega, akatanga kurekodha mastatement evanhu vese vane chokuita. Tina Munashe Ganyiwa anga ari kumasales kauko, akabva ati vanoshenza nawo vana sekuru vanga varimo, achirekodha chichicha achibvunza. Apedza aiti ndoda kuti ndizive job description yevanhu ava, kuti vanosenza sei pamabasa, vanoita sei, zvese ari kuti akarekodha. Isusu tandakagara padhoo tichipedza, akapedza bva angoti alright, bvavhura dhoo rake mbauya kwatiri. Zvikanzi vabereki ini basa rangu ndapedza. Tikati tachiti pamwe muchatidedza. Zvikanzi ini ndarekodha mastatement. Tikati ko tachiti pamwe muchati handika tinoona zvitunha zvevana. Zvikanzi izvozvo ndimi munogona kuita sei kuzviita, hamuna zvenyu, hapana chakaipa. Patamubvunza tikati isusu toda kumbodzokorora bosi tanga toda kumbonoona zvitunha. Zvikanzi alright, go ahead. Takaenda ndobva taona public relations, ndobva tiva nematambudziko akumanaka. Ndino urombo nenhau yaitika panapa zveshuwa. Tikati toda kuti timbotarisawo muzvitunha, mwana wedu tomuziva, tine mabirthmark, tinochii, zvese zvatinoziva pamwana wedu, timbopindawo mochari. Shuwa takapiwa go ahead, tikapinda. Zvikanzi zvitunha zvese zvevana vacheche ngazvibude pasi. Zvitunha zvakaburitswa panze, pasi pafloor, zvichidhonzwa kwazvaidhonzwa kuti vana tichikandwa pafloor. Ndakapinda apo netochi ndichivheneka mwanasi wangu netochi, ndichitoona ane juzu, ane hembe, tichibvisa kunotarisa pamba, taida kutarisa birthmark. Zvese vana vasi vangu ndaibata nemaoko, ndakapfekedzwa zangu magrovhosi. Ndikatarisa. Usati meenda kure, ndine mubvunzo wandinawo. Pakutarisa kwamaita zvitunha zvevana vadiki ava, chokwadi, pane wamakasangana naye here asina kupfeka hembe? Hapana kana one mwana watakasangana naye asina hembe. Vese vaitori nehembe dzavo, asi wangu anga asina hembe. Ndopandikati horangu takungotarisa pamwe vamupfekedza hembe. Saka taitovheneka vane hembe vacho vese vana vanga varimo, kusvika tagutsikana kuti tese tucheche hapana mwana wangu. Ndobva tadzokera futi kuna public relations, but maona here? Tikati taona. Zvikanzi alright, toita sei? Zvikanzi no, nhau yedu yaikufunana pamafoni, uyezve nhau yedu haisati yapera. Handimaisawo kuvakuru vedzimhosva, varidzi vanoziva kuongorora nyaya, kuita sei, urazvi mushonga wenyu takupai. Tikati alright, vatadzokera kumba. Tadzokera kumba, yanga chingori akasungwa chete. Takazodzokera futi kuchipatara, ndobva tanzi no, zvitunha zvese ngazvibude, zvevakuru nevana vadiki. Ndo process yataida iyoyo. Shuwa zvitunha kuti tizodaro, panga paitawo n'anga yanga yapindirawo pasocial media, yanga yabva kuChipinge ichiti no, tarisirwai mwana wenyu akandwa pai, ari muzvitunha imomo. Ndobva tanokumbira. Shuwa takumbira ipapo, vakatibvumidza. Zvitunha zvese baba mochari makazara. Takadhonza kubva dhoo rekutanga kusvika dhoo rekupedzisira mumasherufu. Mune zvitunha zvimwe zvakanzi mabhodhi akanzi unknown. Taivhura zvese tichivheneka. Mamwe akaita tsaona, vakaita accident, vanenge vakapfekedzwa muzvimabhegi. Takavhura zvese muzvimabhegi vachidhonzwa. Tumwe twana twakapfekedzwa imomo. Pane twana takapfekedzwa pai vakuru nenyaya yekushayawo space. Tichiburisa vana vayo, tichivadhonza, tichivheneka netochi. Kozouya zvevakuru, mune vana vangu zvakabereka zvevakuru zvezveka vanenge vasununguka vaya, zvaiswa futi muzvimabhegi, zviri muzvimabhegi, zvimapepa bhegi, zvaichekwa kutobvarura, zvichitonzi hozvo, tichikanya nemaoko, tichifunza pamwe mwana akandwa pai, mune zvinhu zvevakuru zvevakadzi, tichidhonza kusvika next
tosunga chipepabheki kusvika kwokupedzisira mwe wacho kwaito neropa rimwe rakagamba. Takapfekedzwa magambutsu, kwakawanikwa 2 pairs dzangu nemadzimai tichitsika. Vanhu vakachinjana mamotician nokuti maitonhora kumwe kwacho vachichinjana, asi ndakaramba ndakashingirira nenyaya yekuti tainzi mune mwana akandwa imomo, uyezve vashandi vacho futi vaitotikwenya kuti rambai makatsika, pano zviri kuitika pano, muri kuona mashandiro atiri kuita, pano zviri kuitika pano. Saka confidence yedu yanga yakanyanyisa tichiti mwana tikumuwana nhasi. Ende n'anga wayaiti mune mwana imomo akandwa imomo. Shuwa takadhonza vanhu zvitunha kunotsikana neropa kunosvika vanhu vomuvillage vavakidzani vakauya, vamwe vakapindawo imomo kusvika vakazoshayiwa vamwe magambutsu, vamwe vakazokundikana nechando vakadzoka, nokuti takapinda tiri vanhu zvokuma 15-20 asi takazosara zvokuma 7 nanatezvara vangu vanga varipo, madzimai takashingirira kusvika kwokupedzisa the last, ndokubva taona mwana hamuna. Ndobva tadzoka futi taita meeting, vesewo mamotician omuchipatara vakati vakuru handimazvionawo sure exercise pane pamuri kufungira, tikati hapana here pamwe panoiswa zvitunha, zvikati hapana muno. Tapinda mese, mumwe mavanozvigezera, mavanoita sei, tikadhonza zvese, tikaona mwana hapana. Ndobva taenda kupublic relations, vakati magutsikana, tikati shuwa baba tatenda, amai vanonzisara nadzo ndove public relation. Tikatovatendawo kuti amai maita zvakanaka, mwana wedu taita sei, tatarisa shuwa hatina chatawana muno. Ndopa vakazoti next step tadzokera futi, ndobva tabata mupurisa bvati no, munouya kwamakoni. Ndaa yekuti musikana uyu ane 2 days akavharirwa masales, mahours ake aita sei, akwanisa munhu akwanise kugara more than 48 hours ari mumasales, nawe yakuenda kukoti. Shuwa takamukira patanomuona futi kwamakoni, akati baba ndatadza kukuroza dhoketi, dhoketi ine ndarishaya, ndatadza kurikuroza. Shuwa akatirakidza dhoketi raiti shuwa dhoketi akanyora zvakanaka, but aiti ndatadza kukuroza dhoketi. Tikati nei, zvikanzi no, ndakuaplya, ndaisa inonzi application for this accused to go kurumandi. Tikati alright, maita zvakanaka. Nemhosva yayi zvikanzi nhau iripo ndekuti ndashaya charge, saka takuti tinobatsirwawo kuna PP. Tichakumbira kuna PP nyaya isati yapinda mukoti, PP achatiudza kuti zvakamira sei kana chipinda yopinda mukoti, tobatsirana kuwana charge. Shuwa takamuona musikana uyu anga atorwawo, anga ariko ikoko. Asi unfortunately chipatara chechitungisa General Hospital chakabva chatsvaga lawyer. Hatizivi kuti chipatara here kana kuti ndiye akatsvaga lawyer, asi vashandi vakawanda vese kumochari vanga variko vachiperekedza munashe. Shuwa nhau yakada kuti ipinde mukoti, haina kukwanisa kupinda mukoti, yakabva yapinda mana PP. Ana PP vakaita meeting, vaita meeting vatadedzewo. Ndokubva tanzi vabereki, nhau iri kunetsa panapa, maona nyaya yenyu iyi. Nhau yenyu iri kuti chitunha chamukabirwa. Dai takaripota kuti tashaya mwana, zvino aiwa mwana wenyu ari kunzi akapinda muchipatara akarapiwa akafa, akafira muchipatara akatorwa namunashe akamisa mumochari, saka chitunha. Saka panhau yekuti chitunha apa manje pamapepa, according to the court of law muno muZimbabwe, hamuna mutemo unoti chitunha chinobiwa, uyezve hamuna mbobvira mabiwa chitunha muno muZimbabwe. Saka tagara pasi tiri kushaya chapter nesection. Vakamboedza kuda kutsvaga, vakati tampering with the dead body irimo mumapepa. Vakati tampering zvinenge zvichiratidza kuti pane zvaakaita munashe nechitunha, kana kuti akabvisa mapatsi akaita sachitunha chiri kuwanika chiripo, ndo tampering. Vakaita haite, ndobva vatsvaga futi imwe chapter vakati haite, chibhodha ngaiuye bhodhi apa ndokuti tikwanise kuidentify kana kuti tikwanise kuti tingawane sei kuti tikatonge munhu, nokuti apa tikumutonga kuti hongu munashe akaba chitunha, but hatisi kuziva kuti akaba here, iye ari kuti ndakashanda. But chakazotinetsa manje, lawyer rakanga riripo raiti ini ndandamirira second option kuti dai anga yapinda mukoti ndandichisimudza makuti chiti no, imi mamukwanise kutonga munashe Ganyiwa, because munashe Ganyiwa is an employer. Pana employer uyu mushandi kaemployee, mushandi ari kusenza, saka anga ari pabasa, chinofanira kunge chichimita zvese zvinhu izvi chipatara. Ndo mamiriro anga achiti ini ndikaida kuti ndakamirira kuti uyu musikana uyu zviende kuchipatara. Ndobva vaita mameeting futi vakati aiyo, ko pamwe haasi yega uyu, nokuti haangabe bhodhi ari 1, pamwe zvine vakuru vacho,
pamwe zvino vanhu vakawanda. Saka varume nhauyo haipinde mukoti. Iwe mupurisa chienda unonotsvagurudza uite mainvestigations. Ndo akaupiwa naPP uyu anonzi Matangamberi akanzi enda unoita mainvestigations akanaka, unonoongorora job description, anosenza sei, zvii zvaitika, kana paine maculprits, kana paine zvese zvakaitika vanhu vayo ngavabude, kana paine chakaitika ndo chatichazonzwa mupurisa aita mainvestigations. But Chitungwiza General Hospital chine Ministry of Health, munofanira kusvika futi kuMinistry of Health unonyanonzwa ikoko zvakare kuti zvakamira sei. Ndoda tsamba inobva kuMinistry of Health, ndoda zvakare zvinobva ipapo paChitungwiza General Hospital kuti nyaya yedu igone kusita. Shuwa vakatiudza kuti vabereki magutsikana here, tikati tagutsikana. Uza vabereki vamwe vanga vasina kugutsikana pawo pakoti, tikati no vabereki ndo zviri kutaura zviri kunzi hapana chapter. Womwe munhu ari kubvuma kuti Chitunhu hapana zvaakachiita chakatsakatikira mumaoko ake, but vanomutonga sei? Shuwa chakatishamisa vakazoti uyu accused uyu tikaramba takamisa tikamukanda mudhimandha anogona kutisuwa. Pamwe panogona kushaika nyaya yakapa otisuwa isisu. Panobuda vanhu mabasa apa, saka ngaaende kunze. Akaburiswa akanzi ari mukati mamaoko edu, asi ngaabhobuda panze tichiita investigations. Tikabva tanzi vabereki nhau yenyu yepasocial media pamafoni, hatisi kukurambidzai, tsvagai lawyer, tsvagai vane vanhu vemutemo, endai kupi nekupi muchitsvaga muchibvunza, tosanganisa nyaya toisa pachinhu chimwe chete. Kana Matangambera chaitoti titsvagirewo makaona kana anogona mutemo anoita sei atizivisewo. Ndikati nhai chef, ko zvinofamba sei kuti nyaya yakadai iitike muno munyika, nyika yakadai? Zvanzi baba, nhau inoitikaka ndekuti maMP ndiye anogara, maMP nemaseneta vanogara vodhibheta muparliament. Vadhibheta ndo panogadzirwa chapter nesection zvosainwa napresident, ndo zvatotonga nazvo muno, ndo chinova chapter nesection. Saka apa muno munyika hamuna mhodzi mabiwa Chitunha. Dai manga makanzi makabiwa Chitunha zvanetsa, maMP ndo anogara pasi sezvatiri kutaura izvozvo. President vati Chitunha zvanetsa kubiwa, vobva vasaina. Kana dai mutemo wanga uripo, uyu musikana waita achitomutonga. Kana ukanzi makore mangani tachingotonga musikana wayo, but iko zvinozvi hatina section nechapter iyoyo. Takutokumbira zvisvike kumaseneta, zvisvike kupi, kana kumaloya, kanawo maadvocates, kupi nekupi vanoziva nezvemutemo. Ende havana kuramba, vakati itai nenhau iyi yaye pamafoni, tinofonerana tichinzwisisana, tichitsvaga tsvagurudzo tikawana. Kana kunyika ipi varume, tinoda kuziva kuti zvakamboitika kupi. Zvakamboitika kuGermany here, zvakaitika kuBritain here, zvakaitika kuGhana here, tonzwa kuti yakatongwa sei kuGhana, ine chapter nesection ipi, toona kuti zvinoite here kuti tiipinze mukoti. Shuwa ndo mataura vakaita. Nanhasi wese iri pamasocial media yapapi. Saka tiri kuchema ruzhinji rwesoro Zimbabwe, ndo nhau yatakasangana nayo, tikamboisa zvakare kumaprofita. Vamwewo vaiuyawo vachiti vanobatsira, vamwe vozopedzisira kuti kuda mari yebhazi yatauya nekudzokera n'anga zvese vakambotraya. Saka tinongoti anenge achigona, tirikukumbirawo kuti nhau iyi tibatsirwewo. Ndosaka maona tiri kuchema kuti baba, haisi nyore yokuti unobereka mwana, wabereka mwana wobva wamusiya futi pamba asina kurwara, ozonzwa kunzi arwara nguva pfupi, ozoudzwa kunzi mwana iyoyo afira muchipatara. Womuchipatara chipatara chenyika, ko chipatara chitipai mwana, chipatara choti mwana hamuna, ko maendepi mwana iyoyo atadza kubatika kana zvachose. Mwana chinhu here chingangotsakatika zvekutadza kuoneka, imhepo here, chii? Ndo nhau imwe yakatinetsawo kuti rufu ruripo, tinobvuma tikugayishira kuti kana mwana akafa tipei mwana, toviga isu tozororawo. Hembe dziri muno, hembe dzake mwana dziripo, zvese tinenge tichiona mwana wedu. Zviri nani kuti tiziva kuti mwana akavigwa, guva rake ndeiri. Hazvina mhosva muno muHarare kana tamuvigira kumusha, asi chirudiwa kuzorodza mweya. Saka kana nanhasi hatikuziva kuti Emmanuel Charinda Panza uyu akafa here, mupenyu here, vakamujoinisa Mauritius here, vakamupa mumwe munhu here? Nokuti pari kunzi pachipatara pane zvakawanda zviri kuitika. Pane katsi dzinomhanya usiku, pane mota dzinouya,
tinenge takuti pamwe vakamutambidza, vamwe voti akabuda ari mubhegi, vamwe voti anokandwa kana muhedhibheki. Ko nai hembe dzemwana dzinobvisirwa iko kana mwana afa, imo musina mumwe mwana ane hembe. Imwe mubvunzo watinawo zvakanyanyisa kuti kwaiva vakamubvisa hembe, kwairo jekiseni rozobayiwa pahuro, vaigomubayira jekiseni pahuro nemhaka yei, uyezve vomubaya amai vake vasipo zvakare, voti ende motenga mushonga, wozoona mwana akabayiwa jekiseni, wozi mwana afizuka afa, chibva chienda umu. Ndanzwa muchitaura kuti pakafa mwana uyu panga pane umwe futi akafa. Chokwadi. Mubereki wemwana akafa uyu akabuditswa here murumu akanzi chimera makuru. Tinotenda chaizvo. Mubereki wemwana akafa, vana vakafa vari weekend iyoyo. Mwana uyu akafa uyu kwa ambai vacho havana kumbosanganiswa nemadzimai avo. Vanga vakatogara kumwana wavo, process yavo yakatoitwa zvakanaka, akatoperekedzwa akaiswa mumochari, ende chitunha chavo vakachiwana, ende vakachikorekta tiripo. Takatoti mwana uyu ari kunzi afa nemwana wangu. Ko uyu maimubvisire hembe, vari kungoti pamwe mudhokita amene zvaanenge achida kutarisa, kana ko uyu aida kuti akatariswa nadhokita. Saka ipapo tine question mark kuti mwana wangu ndiri kutarisira kuti maybe vakamukanda muhandbag vakabuda naye asina hembe, kana kuti vakamupfekedzwa hembe dzavo, kana kuti vakamutengesa, nokuti pane zvakawanda zviri kuitika muno munyika ka, kuti vana vanobiwa, kana kuti vakamutora mapatsi vakatora zvavanoda, vakafunza pamwe isisu takapusa ndobva vapisa mwana. Nokuti kana akapisa mwana achiti mwana akatsva, vaida kuuraya evidence, because ini chakanetsa vakanditi mwana uyu toda kumuita postmortem. Ndakati aiwa, iwo kana uchiti mwana afa doctor ukaapprova, ndofunga ndakurakidza ichi burial order, kuseri kwese rakanyorwa reason for death. Ndikati reason ndei, vakati mabayo. Ndikati nai doctor ndiwe chiremba, chibayo iwewe chinouraya here mwana? Akati mwana anogona kungofa chero zvisina tsarukano. Ndikati okay, iwe chiremba wakadzidzira basa rako, kana wati mwana wangu afa nemabayo, afa nemabayo. Ko tinovhire mwana, ngativige mwana, mukuona. Ndikati aiwa mwana ngativige, usanetsekane nekucheka cheka mwana, ngatimuvige mwana afa. Chitipa mwana, mwana havasi kutipa mwana, mwana hapana. Murikuona nanhasi, ende mwana muhombe, ndifanira kuratidza picture yake. Mwana muhombe, mwana ane 8 kids, mwana anga akutoita zvese, akutozvidyira. Motaura kuti mwana atsakatika. Mumochari munokiwa, unfortunately pane magadhi, pane security, pane ZRP yenyika chaiyo. Ko chitunha chinongoshaika sei? Amenoka pamwe ndingambokubvunzai kuti chaishaika sei chitunha? Nanhasi chiitiko ichocho tangodzoka nawo kukoti, haisi kukwanisa kupinda, vari kuti hatina chapter nesection. Ndadzoka ndofunga takambofamba kupi nekupi, maloya vachida kuti tipinde, shuwa vakatitaura zvavo, vakati zvishuwa chapter nesection hapana, but nhau inofanira kunge ichiitwa mainvestigations. Atikukumbira kunyange vanogona mainvestigations vati investigate, nokuti isusu vakati hamuchakwanisa kunge muchiuya pano pachipatara mhaka nechikonzero nyaya yenyu yamaoko memapurisa, ndo vanofanira kunge vachiita basa iroro. Asi kuti dai tanga tichinzi tataurirana tega tega, takataurirana nhori ada kuti titaurane kuti kudii, nhau tenge tichingoita zvechivanhu. Zvino ungataurana nemunhu here iwe washaya mwana? Ipo paine mutemo, tatora mutemo takuisa maoko edu. Saka isusu takati aiwa, hatitore mutemo kuisa maoko edu, ngatichiri pavaridzi vebasa, mapurisa voita mainvestigations avo. But chakunetsawo, mapurisa vari kuti mutemo uri kutinetsa, uri kuti hatina chapter nesection kuti nyaya yedu ipinde mukoti. Dhoketi zveshuwa riripo, ndakaendapo futi ndakanoona anonzi public prosecutor general, anonzi PPG, PPG, public prosecutor general, akati nhau yenyu iripo zveshuwa. Ndikadzokera futi kwamakoni, mupurisa uyo akandiburisira dhoketi, akandirakidza dhoketi, akati baba zvese shuwa akaita zvese, but akanzi Ministry of Health. Ministry of Health yacho manje iri kudhileyawo, ari kuti akaibvunza, ari kuti process yacho inononoka, bozi vaida kuti vabvunze, handizoti vada kubvunzei kuMinistry of Health. Akaenda akaudzwa zviripo Ministry of Health. Saka tiri kungotiwo pamwe Ministry of Health iye ichatipa, pamwe Ministry of Health, but unfortunately mupurisa wacho futi anga akuchemawo, akuti nhau iyi hazviite here PGHQ ndichinje mupurisa, mumbondichinjirawo mupurisa, because nhau iyi yandinetsa. Tikati sei? Isusu takaramba kuti mupurisa achinjwe, tikati aiwewe ndiwe uchaita nhau iyoyo, kusvika nhau yedu yata sei yapera, nokuti isusu hatikwanisi kuchinja mupurisa. Isusu tiri kuchema nokuti aiti ndakungofonerwa nevanhu vakawanda vachindifonera, handichaziva, uyezve inini baba ndingadye here dhora remwana kuti ndapiwa mari yekuti
mwana uyu chitunha ini handifare kuti ndidye dhora remwana. Tikati aiwa ndiani akuudza izvozvo? Saka nhasi izvozvi kuti timufonere chaiko chaiko aringochema chema mupurisa wacho anenge achingochema chema kuti baba ndanzwa uyezve nhau iyi haisati yapera. Saka ikutotinetsa. Saka iko zvino zvichakutinetsa kuti inopindawo sei mukoti nhau yakamira sezvizvi. Maona manje ndo nhau iri kuitika panapa kusvika nanhasi uno. Tine kadziko yekuti hatichaziva chatiri kuda kuti nhau yedu ifambe imire muno zvakanaka uyezve nyaya iyi yoita sei yopera kana hama vazhinji vese vavakidzani vanenge vachitongobvunza nhau yeapapi nhau yeapapi. Ndisingazivawo nyika yeZimbabwe senyika yakadai dai yakumana nhau iyi ingatsakatike here kusvika mwana atsakatike kusvika pachiitiko chakadai ipo paine vanhu vachitotaura kuti vana vakamubata. Dai iko zvinozvi kana kwakaitsango yakuita kunge ngano asi ari mwana watakaona mwana watakabereka. Zvinorwadza vana vaMwari. Nanhasi kana nesu izvozvizvi mwoyo wedu hausati wazorora uyezve tiri kutotambudzika, tiri kudzimbikana, hama dziri kuchema kuti ko chingava chiitiko chipi chingoitika ichi, nokuti hongu tingati imhepo but hatingatsvage mhepo pane munhu ari kutaura kuti mwana ndakamubata. Ngatiudzei kuti mwana akaita sei, shuwa tizive kuti mwana uyu ari papi, akafa here, mupenyu here, vakamuuraya here, ko chii chakaitika. Ndo nhau iripo yatiri kukumbirawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti tikutiwo vanogona kubatsira kana vanokwanisa kuinvestigata. Takasununguka kunyange mafoni nhamba tokupai kunyange chiitiko ichi nokuti hatisi kuvanza chiitiko chakaitika daylight pachitungwiza General Hospital ende chitungwiza chatinotarisa kuti chipatara chihombe chinofanira kunge chichitibata. Nanhasi unoizvozvi kana takabereka mwana takutosvika kumuendesa kuchipatara. Tingamuendesa here kuchitungwiza General Hospital toita kuti kwatsakatikira mumwe wake achasvika achifa. Saka ndo nhau iripo. Muri yeZimbabwe tinoda kuti baba vashedzere nhamba dzavo ende tichada vachabatsira nepavanokwanisa kubatsira napo ipapo. Zvisiri zvekuti iwewe ubhadharwe mari navo ava nekuti vanzwa nekufamba asi chabuda hapana. Ende maprofita mazhinji, n'anga dzizhinji dziri kuvabata dziri kutora mari kwavari, mari yacho yasvika pakupera. Saka kana iwewe uchikwanisawo kuvabatsirawo nerudo rwako iwewe vachashedzera nhamba dzavo. Ndokumbura mushedzere nhamba dzenyu. Rusito rweZimbabwe ndofunga kuti munotibata pa 0774 750 861 0774 750 861 kana kuti 0711 784 137 0711 784 137 kana kuti dzemadzimai 0779 504 894 0779 504 894. Ndo nhau iripo. Amai vari kutochema izvozvi havasi kugara kana pasi, izvozvi kutoenda kuchechi kumaprofita kunobvunzisisa. Havana kana kuti vadye sadza chairo riri kutonetsa. Munoziva vanhu vechikadzi isu varume tiri nani tokuti unotombotishingirire bhati chiitiko chakadai chiri kurwadza. Nanhasi vanenge vachingofamba misese nenguva gezai taisei, asi takukumbirawo kuti vanogona vangave vanogona kuongorora, vanogona kutibatsirawo panhau iyo makasununguka kutibata kuti tizivewo kuti mwana ari papi, akafa here, mupenyu, akaitwa sei. Muri yeZimbabwe tofunga mazvinzwira, nyaya iyi inorwadza ende inokatyamadza, inotyisa. Much love.